Which is the boy?
And then chakuda shamani panguva ese yakata mushira usingati pezvo zvangu zvakunaro. Saka ndiri kuti panhu zvese zvatikashara ndipo zvinhu zvangu. Nyaradza vana iwe. Zviko zvacho zvamukashanda. Takavaka imba tese. Taureto. Takavaka dzimba mbiri tiri tese. Tikatenga motikari mbiri tiri tese. Tikatenga chigunduru. Chinova ndicho chatakaisa kumaini nokuti pane maini. I am a person who is a vakasumuka vakati zvokuseva handizvikwanisi ndakaenda kushamba kundochengeta vana vangu handide zvokuseva ava vakandakavatsvagira mota vakaenda kushamba hauna chandakavaka navo hapana mudzimai mukuru atore pari pano akavaka dzimba idzi dzone vana imba yokuwadza nai vakandifonera vakanga vanditenda pa waiting list mushure mekunge ndangoti vangonditorei chienda kwamatanda vachibva nditenda pa waiting list kuda kutengera stent ndobva ndazotaura nevamwe bamunini wangu anonzi Kelvin Mudoti vakati hamai guru kuenda pa waiting list zvinotora time inini since ndiri builder vanhu vakawanda tinozivana navo uyezve mastents kutengeswa kwawo ndinokuziva inini zvandakuita ndezvokuti chindipai nhamba dzenyu kana dzani dzabanguru kuitira kuti inini ndikawana nzvimbo yotogona kufonerai kuti nzvimbo yawanika zvechokwadi ndozvavakaitenda zvinongotora 2 months ndokwandifonera vakafonera apo avangu vari muwadzanai vakandifonera ndiri kushopu nokuti ndandine shopu ndakavhara shopu inini ndikaenda kuwadzanai zvechokwadi tikatorana nemunhu akatengesa stand iyoyo tikaenda kucancel hanzvadzi yangu inini anovagotwere pamedu akasirwa nemunyini wangu ari munomu anga aripo akatosainawo inini ndikasaina ivo vakasaina mai vangu vasati vafa vakatouya nemapepa vakamatambidza mai vangu vachiti ah mai ndaona zvakakodzera kuti tikutsvagirei pekugara zvechokwadi amai vangu akada kuedza kusumuka kuti hanzvadzi yako ari paakasaina hanzvadzi yangu akasaina pari zvinhu ari kubasa atuma gogo ndowauyazomirira gogo vari vanoziva kusaina pako ehe gogo munoziva here kusaina ndakataurwa taura ini raveni zvadaro tichibva taenda nemukomana ane hanzvadzi aitengesa stend tikadzika kutiperari tikandoratidzwa pastend pacho ipapo ndakadzidzwa pastend tikaratidzwa peg namba tikatorongana naiwo tikati toita sei ava vakati ngatitange kuchera mugodhi wemvura tikatichera mugodhi wemvura tikaisa toilet tikatsvaga munhu tobva tatenga kebheni kuti munhu anopota achitichengetera zvinhu zvokuvakisa tikaisa silab vanozviziva here vanhu vokanzo yemen ndiani anokuziva kukanzo anondizwa kukanzuru patakaita nyaya idzodzo iyeye musikana akatitengesera stend wacho aishanda kukanzuro asi hanzvadzi yake anova ndiye anga aripo futi pakumira kwestend ikoko anonzi asha akashaya asi musikana anozviziva mukuru ukanzuru andimandinyenya rit kanzuru chiyamenobvaita akagumai maiso rit tobva tataura namabvere guru handiti avamwe vacho handizivazii ndakutaura ndindozivanhu vokukanzuro manje yashamba yandakutaura nezvayo vese vanoziva zvinhu zvinounyorwa chokwadi rit mbangadzia wakashanda ndakashanda 2 uku yakavako yasara kuhufwa ndopa ndakabva ndatanga kuchengeta mai vangu vachirwara zvichinova zvichireva kuti ava vanga vakupi vanga vasara kumba inoita kugara kuwadzanai nokuti ndachengeta mai vangu vachirwarawakabva nohurwere kai ndozvawatsanangura kuti ndakatakurwa ndakafa chokwadi saka ndakavaka 2 inova futi imwe kwamatanda nekuti yekwamatanda vakavaka vachiti dzimba idzi ndoda kuti dzikubatsirei kana kumaini mari yakata ndobva wasimudza 4 roomed house 4 roomed house dzapera ndobva ndati inini sinsi dzapera inini handizida kuisa lodge madi henyu kuti inini ndinogara hangu ikoko kuitira kuti pana papamba pacho panenge pari kuita mutauro kupopotedzana hausi kupera namaiguru havana kuzviramba rori yakauya futi inova ndiuya ndakatenga rori yacho ndiinawo ikatakura zvinhu ndikaenda kushopu ndikandogara kushopu kwekuye ndichishandisa 2 rooms dzangu handina kugara mwedzi ndichishandisa imba iyeyi ndobva kwauya futi shoko kuti chinzi maiguru ataura kuti dzimba idzi tinofanirwa kusheyana tikati ingwani ndakabvuma kuti harawana hapana chandinomboramba ini ndinongotedzera imimi zvamunoita mumashure menyu ndobva vadzoka futi amai guru vangu wese munhu unobarika enda kugara pakati Thank you.
Wangu, usaite gumi pachi. Mukutsvaira.
I'm going to go to the street.